As South Africa cracks down on undocumented or simply illegal immigrants and deport them in large numbers in its latest sweeping campaign, mainly Zimbabweans, South African political leaders are debating how the controversial issue must be best addressed. Sanapenda mashoko ati kunoti vana malema uri kumeza musoro vachi azvibetseri vakumana zvamuri kuita muchidhipota ma-undocumented foreigners kana vakomana moziva vanoenda chinogara kana vachinotsvaka mabasa munyika yeSouth Africa zvisiri pamutemo. Tichiona achikonzeresa hovhiyo noti wasubscribe walike turn the bell icon. Tipinda pam the news of Sambula nyora chiti opposition EFF leader Julius Malema insists that South Africa needs a pan-African pragmatic policy approach to tackle the immigration crisis, not emotional and vigilant militancy, which is ineffective and costly in the financial analysis. Just deporting foreigners without documentation, this is unhelpful and fatal because the following day, after being ejected, they come back, and South Africa then continues wasting public resources on that fatal exercise, which does not resolve the problem. Malema ridicules Patriotic Alliance leader Gayton Mackenzie's stand of chasing Zimbabweans across the crocodile-infected Limpopo River as foolish, while saying it barely proves his point that the border is really porous anyway. Ndo masvava anobuda taura panapa naMalema chamasvika kuti azvibetseri kuti aiwa munodhipota vagari munyika yeZimbabwe nokuti munongovaziva maZimbabweans nhasi mavadhipota but mangwana munovaonazve vachidzoka mawana varimo muchiona kuti aiwa mukatarisa financial analysis munenge mabuda mari muchivadhipota but munozoona kuti nenge alosi kwamuri nokuti muri kungovadhipota vachingodzoka zvekare achiti no, let us sit down tione kuti aiwa how best can we tackle this issue, achivaudza kuti akomana imi muri parliament muri kuita zvinhu zvamuri kuita izvo aiwa nyasi kugara pasi mofunga the best solution yamuudza kuti it is the best solution ever vane kungovadhipota noda kuti aiwa zvagara ndo itongori nzira yavo. Todza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinda comment section medu musana subscribe like